Budase go fire. Yeah, what I say? Ah, boo. Zidane Diani. Wo Action, aka Shumbaya Katsama, Outer Conquering Entertainers Family. Yeah. Wo Action. Yeah, man, in the Mambo Asara goes a DB. Wo Action on the news here? Yeah. Artist at Conquering Family. Plus, the Doma and Boga Conquering, you can do no go to the Mkuru Agaenda. Conquering, yeah, yeah. Yeah, man. You are Jalab? Yes, father. Ah. Kwese wangwasi nga batike batike mbizi kwa shibaku pane zine jidika plasma books ika mkumo alright plasma sabote jika wangwani nga chukwisira kukura wazi alright alright plasma 2020 wa agore rachoto donatisi kana tichi donati chamuga tisi kana tichi muga wazi utete song na jalave ata tisata ita waza bazazurumu urungo waza mkuru waka zungu inda tisata roa jiri. Alright. Yeah. Ku agu ata kwa mimbari. Inini ndoti apanga tanga tu da serious cinema works 2018. Ndo panga tanga kutsoma music zvikudaro wezi. Right. Chimuturo ro kutanga kwakatango. Freestyle ro che. Ah chiro kwa record. Reka ndokuro ere freestyle rinonzi mawoko. Mawoko. Hanzi kutupume, shandisa mawoko, aminu zaovano garira mawoko, kugera vachitamba vachibatana mawoko, mawoko, mungo wangu chingoti mawoko, musu wakafa gugotaka nubata mawoko, ukadena marastapano tumuka mawoko, tino chirova sei chambatisi na mawoko, chanino zia munu anoro wani mawoko, hariku bleach a face, osiba mawoko, akatuona baby ano shandisa mawoko, ya manabiti. Okay. Aka kakari kudwe. Aka just a freestyle. Freestyle. Yes. Ugaru to buruga mbamsuri. Ya garu to buruga ka. Itoko na kuruira kame aka. Saka ini handi na ukwana. Sa zandi notori titada seka mwana. Muka sandi bata ini ndo itamina na prensa shone mwana zambosi yana. Rufamba na kafeka. Putsu ye kulefu tiku right. Brukwa paasha skokin tight. Angondi guma na tindongo mpa fight. Samuno tirong bandiri ndo ziri right. Ndiri papa sikoro ndo wanandrimu flight. Ya man arbiti. Right. Ya man. What do you know the kangaring? Ya yeah, ndini mambo kasara kanguru akaenda. Wondwe mambo? Yeah, vamwe vari kuitawo yavari kuitawo zvabati. Ah, nakangari kwacho vawandisa. Eh? Eh? Vana vacho vari kuzvitakasirwa chimuti ndajala vawandisa. Mhm. Ah, unoona chika. Zvikutizana. Zvati aziye manje kuti cheche the hook. Unoona mukuru wangu chandoda kudza zvikutizana zvisvike vazi. Ama weeks ndovachotaura kuti aiwa uyu ndiani? Ndiye boss, ndiye king. Waizi. Uyu ndozvitemba kazvimirira. Haindo zvitemba, mina fie ini boy. Yeah. Sasa sofa manamba akumangana akare kuti. Sofa pane 20 baba. Yoba mekana. Pane album. Ma ama singles, hatisati tane album. Ma singles. Yes father. Uno kuchipinda pa rhythm une. Ee tichipinda pa rhythm. Uno wanzori kuti ma studio. Chi. Ndambori kuda kudigiti first thing akazovhara. But manje tukuda kutsomana nawo kumune kuchispot wazi. Wo kuchispot. Yes father. Eva zviriko kuti. Ya man. Ku gwazhi makagumira ba. Chi a tiri kuenda gwazhi ripiri ka andi nongozi. Wo yiri kuti nachikoro. Ya fashi tinobaya tichitsoma ma guitar futi. Uno makoro mangane. Isar mudinga ndiri ka. Tarapi yakati. Ah, tino kudza. Yeah. 19 wise year. 19. Yes, father. Pa 19 apo watanga imbona manga. Apa mana watanga ndine 15. Wo zvekuti rekuda. Iya, but yanga ringe yaya but yazvinya kuita serious ya. Yanga 2018 ndopatika tuno kuti ah chino chichi ndikatochitsoma ka. Ndinotozonoda izo kumbiri wise year imwe yacho iya. Kumamana ndidzi vakati. Picto Tango is that it was Damo as a single odds, but I don't know as well as the Tango Sibu and one to accept toys. You just want to support? Yeah, I want to support. Want to tell them a number? You want to tell us? You got to send in a married transport, yes, I want to know what you common are doing. I got to know what you are married transport. All right. No, yeah. Damage. Ah, I'm Kuruangu sober since. Yeah. And you bought it in no time. Zizora kwe.
Aiwa ka vamwe vanogaira ziso ka don't judge bhuku baitsi kafa ka Uri guga. handibati zvisizvo ka mutori ndiri munhu waMwari ka unodichi nemamwe mayuza uri wamutori anoona hanye guga waiziva nye runondirwadza bhozi mayuza akawanda ari kukita waiziva runouraya waiziva vari kufani ya vamwati ari kupenga obvious ka ndiri vandotoziya kava kutogula oh. But hazizotoredu nemazito azi kuzoita kungori kumakisa munhu Right. Yes, father. Saka umwe kana duro. Handibati, ndinomwa drink nemvura. Ndokuedo ka isusu. Manje nekangari nye uri kudai. Aiwa ka, una ka zvinhu zvinenge zviri murupa ka. Eh. Nekangari nye uri kudai. Aiwa. Bhuzi pamba pake jalafa izoimba futi ka. Nezvimba nje. Acho zvidakarova nechamba. Ndinofana chinoitika baba waiziva munhu anenge achingoimba waiziva ka ndogona kungoimbira zvimbanje ini ndisingazivi but Sauro ka munongomuziva kuti mukuru wangu ari munhu ichi anga ari munhu asingavanze life yake andinoziva andodedzera kuti ndiriwe mbanje iri mafanzi ake aitoziziva kuti ndiwe mbanje mukuru ndivechi ndiwe mbanje vanotoruva waiziva aiwa Maspaga mdara. Tutinda ni mungu. Kwa phone number, mbile phone number? Yes, father. Tuzo tuzo wana wakubati higa. Wanobata 071-476-2067 kana 077-860-279 maweksi tunoita. Zuhuroza. Usambo neta. 071-476-2067 kana kuti 077-860-279 vanongo bate ipapo WhatsApp chiro makozi anytime kuma Facebook Instagram Facebook wo action wo action yeah. Zvinomborei kuti wo action mukuru wehondo ka hondo dzese tinodzimiriri wo action waiziva mukuru wehondo tino but ndina mukoma wangu kawando respect akangirozi yehondo handivadipi Ungirose hondo. Chibreda. Unomu respecta. Respecta. Silent gira. Andomu respecta. Ndomu nwando respecta ba wano asara. Wati Facebook inonzi wo action ji? Wo action chit. Right. Ku Instagram, Twitter. Wo action shumba ya katsangwa kumkwezi. Right. Ya man. Ku YouTube? It's not create account. Right. Sa music yako wana ni wana? Wakaenda ba YouTube pa channel ya Gitu Crown hari. Pa channel ya Gitu Crown. Yes. Kanzi wo action. Yeah. Action yayo ndi action hii. Yedu hii ya. Oizi. Spelling yayo ndi ina C ya. A C T I O N. Saka wo woji. Wo action. Yes, father. Mudriro kamufika freestyle. Freestyle ere mukuru. Ya, kamukambo rekuda kamunozeta akakaipa. Kano pisa kacho. Ya pane rinonzi ndiani. Ndiani. Ya. Pari kuti varine. Aga 2019. Kubi. Ku Black Mind na Rasniga. Alright. Aizia. Amisa chumba ya katsama ndiani. Ariku diwane mafanzi ka ndiani. Ari kudzova kunge shumba ndiani ane ngoma dziri kudiwa pagiround ndiani ngoma rangu riri switi riri paiti not fit ndabatanidza ngoma ndakalesa pana second riri switi no retreat ngoma riri kunaka kunge miti vorimwa kutonge fiziti kana ndikauya ndinenge ndatouya ndenge ndakufadza mako gazi nemambuya ngoma dzandobika ndotatanga kudzikuya ndabaridzawo ngoma vachati haleluya ngoma rangu riri patop kunge nyumareta ndiri mudhara Vese vazvi calculator ndino vatsikirira pasinge denominator ndiri mushini boys fanika terminator palevora vari nini ndakapfuura kare ndiri kuna second ivo vari koko ningi waizi yeah. Aiwa munoruva zvinyu zve kukangaringi munogona unogona kwanawo nana lukwe kuku tinogwana vari kutsoma mwangu vari kumuita zino mumwe wako here luku tiri magood books atitambe tese but tiri magood books saka mese munoziyana here vanhu vekwajalavhu anoona zvivana
Zviwana. Zviwana zvakawanda. Manetsaga, maita mapato iwo uri ka. Chimwe chimwana kuzviti ofutidi wefirst born. Aiwa inangu anesi chimwana ndiri chimunin'ina. Kwaiziya tasiyana, levhu rasiyana ka. Vamwe zviwana. Urait. But unoona naluko hatisati tasangana but mfano wangu flix chichi vaizi hatotolinga big time. Urait, urait. Ndofunga unomuziya mfana flix. Urait. Ukoya fire king unobuendewe. Fire King ndisati but ndine rhythm rake randikapinda risati rabuda waiziya iri kukangaring kangaring records ya kangaring music aiwa masipaka mudaro tototienda nemuguru wangu hamuno vanhu vamuda kusimbisa here mamanaja una manaja zvaimanje manje ndiri kufamba namabatiri mwangu waiziya zvoti ukabata mabhatiri nenamba dzake ya ndogonokupa 0778602729 waiziya 0778602729 waiziya mukabata mukuru vanobva vaita kuti zvinhu zviitike ndofunga waiziya anytime waiziya kuvamwe vanobika ona ndotenda Brady Boss, Babradi DKT manager waiziya. Right. Nevamwe waiziya. Wambochitoma mavideo? Video tatisati nguru badi zviri muhurungwa. Right. Kuma problems wakufesa mukeria yako. Takasangana nako ndasabotichi kanguru wangu unongoiziya kakwedu kuti sabotichi yacho. Ndi sabotichi? Havanokufinhura. Kuvharirwa panze. Havaitivharira panze. Kwaizvizvi. Haizvizvi, haizvizvi bu, haizvizvi ndorudzo kuti nditori safe. Kwaizvizvi hapana maproblems zvese zvikuendeka. Anowanikohembe but kudhara vanenge vachikuisira gukura. Orait, orait. Hatizotauri edu nemazita waizi. Orait, mapromotere kana maji anenge achikuvharira. Ma DJ iwayo waizi ananingi iwayo. Orait, orait. Ma radio DJs. Miku radio bo, iwawo maproducer. Orait, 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 orait. Aringa achirwadziwa ka. Orait, orait. But tisina basa nawaza. Zvibasa ngazve zvibasa. Hatisati tapedza chimhondorero futi kamwewo. Freestyle. Ngoma dzangu dziri kupisa kunge giza. Ndasvika pana sekondi ndikanobatidza machisa. Mufunge futi vaimbondidhisa. Vanozviketa kuti ndini ndovarwisava. Nekuti futi guma guma ndakonyonya. Fanika mazai ndini ndinovapwanya. Ndosaka chindiona futi ndichitsvinya. Masaga ondionya futi ndakagwinya. Chibvunza kana munashe anokuudza kumangoma ndini ndine meditation. Ndasvika panzvimbo ndovapa education vanozo. Sara vakukumbira chirivijani vatozviona bvunza kana geto crown vanokuudza kumanguma ndiri mugai ndotsenga nguma kuita kunge ndiri kudya pai ndokungurudza zvimanguma futi kunge tai vaudze kuti inini aminotishayi saka uchaona kumanguma kwandinenge ndapefoma vamwe vachagara ndakarohwa nenguma ndoponoona kuti mawani ndakena ndatorovazi kupena muglamisi arena kozi ndakasumuka nendau yandobika yamani Yeah, yeah.